824 062 ngatidzokorodzei 0776 824 062. Munobatika paWhatsApp kapa nhamba idzodzi nepamatext nemakcalls zvese? Yes, pamatext nemakcalls zvese. Ndopa ndo atinotaura zvakasununguka zvisingaiti. Aiwa, tinotenda. Saka panapa vadiwa vateereri mamunzwa Tawanda Chishato ndiyo ndanga ndinaye nhasi unoyu, muimbi wedu achifamba nechikwata chinonzi icho The Triumphant Band. Ataura kuti paFacebook munongoti Tawanda Chishato, paYouTube munoenda moti Tawanda Chishato official, anditi? Yes, ndizo. And then namba dzake pamunokwanisa kumubata kutaura naye muchida mimhanzi dzake munomubata pa 0776 824 062 0776 824 062. Ndodzokoro dzake kupedzesera 0776 824 062. Mukoma Tawanda, ndinotenda nenguva ino yamazvitsaurira kuti tinge tiri tese panhefenyuro. Aiwa, ndinotenda. Muva nezuva rakanaka tichibuda zvedu nekambo kanonziko wadiwa doro. Tinotenda. Bye bye. Sharp. Akambo kanonziko wadiwa doro akatabuda nako muchirongwa. Nguva dzedu dziri pana exactly 21 minutes past 5 o'clock. Boss B vave kutoroverawo zvavo kuenda. Nenguva dza 6 o'clock ndinenge ndakusimuka pano andozodzoka nemusi wechipiri. Maswera sei, ungabe uchoni njani kuzozonge izi ndau zelizwa, ungabe libuzo kwanga kuri seiko kumabasa, vaenda kumabasa. Who's a Friday, a drive time show, the last and final segment, and on the Boss B. Marindi nayo ndonofara zvangu kupawa, asidoro wakaoma zvaunundudza uchandiurayisa nevanhu. Dai waiva munhu ndaisva ndanyora tsamba uya tisangane kumba mandiku. Dai wayo nemaziso maoko nemakumbo ndaitumira kana WhatsApp iwe. Wadiwa doro shamwari yangu uya tisangane kumba mandiku. Wadiwa doro shamwari yangu uya tisangane kumba mandiku. Kusina vanhu uya tisangane kumba mandiku. Zvandozotaura ndatakwa zvakaoma uchandiurayisa duro iwe. Zvandozoreva ndatakwa zvakaoma uchandiurayisa duro iwe. Dai waiva munhu ndaisva ndanyora tsamba uya tisangane kumba.